akatizira mukadzi here kana kuti ndimi makanogara? Handii ndakaenda payagara mukadzi. Ndomviro dzakutizira. Chii chiri kunetsa? Mukadzi wangu ari kundinetsa nenyaya yekuti titame patiri kuloja. Ari kuramba kutama? Hanzi ngatitamei. Ari kuti ngatitamei? Patiri kuloja, toloja 3 rooms. Saka mukadzi ari kuti ngatitamei? Ndotenda prophet. Iwo usoda kutama? Handisi kuda nokuti pamba tinogara tiri tega, landlord anogara kumusha. Iyo unenge waroora munhu akaita seko naye vabereki. Isitoziva mukadzi achiteerera murume. Asi koye mukadzi angarambe kutamira pamba peku kuti ngatirojeisei makagara mushe pasina landlord. Handiti munozviziva kuti mukadzi wese pamba pakasununguka ndo paanotoziya. Zvino iye handisandamboinzwa kamurume ari kuti ngatisatamei, mukadzi ari kuti ngatitamei. Ndizvo zvavataura naye? Now listen to me, Papa. Imi makabvisa mari here kumukadzi wenyu? Kana tsvagirai kuno handisati ndabvisa. Anotozviziva kuti kune chinonzi tsvagirai kuno. Ko ndizvo zvoka. Ko munhu anoita zvaadaka. Asi ndoda kuti muchiteereresa nokuti imimi ndaapadhuze nokukushokai. Ndaoneswa chiri kusaka mukadzi ati ngatitamei. Bandisati ndataura reason iri kuti ati ngatitamei. Imimi wai muri kufunga kuti ada kuti mutame? Ari kunyanyoshushira nofamba pamwe ane chikomba ari kuhura. Ndozvandakuona. Saka kana achihura muri kuti chikomba ndechepamba ipapo? I think so, pamwe chenyu chiri paarea. Saka pamwe hazvichanyatsobuda zvakanaka. Saka kuti tibude pamba ipapo. Now, ndakakutarisai baba a gentleman. Muri munhu chaiye. Varoverei maoko ndo varuma. Zvechokwadi kana uri murume unofanira kufungawo uchifungidzira. Zvakanaka kuvhurawo pfungwa. Mukadzi anogona kuita yese uripo. Asi chinzwai zvandatumwa naJehovha kuti ndikuzivisei. Ndanzi mukadzi uyu hahana boyfriend sekufunga kwamuri kuita. Hahana boyfriend. Asi reason inoda kuti mukadzi uyu ati ngatitamei inyaya yekuti muri kugara pamba pane mukadzi uyu. Pamati muri kuroja. Vati mukadzi uyu ari kufila kuti hazvisi kuita kuti murambe muripo. Nekuti pamba pamuri kugara pane 3 rooms dzamataura nemuromo wenyu. Ndepe mukadzi. Istendi yemukadzi. Saka kureva kuti mukadzi ari kuti ngatitamei tibve pangu inini. But mukadzi haana kukubudira pachena kuti imba ndeyake yaakanga azvivakira azvitsvagira ari musikana. Saka yopo uri kuti ari kuda landlord agare ipapo. Hapana kandiye landlord, ndo lenders vauri kugara nawo. But ukatoona mukadzi uyu achitokuti ngatitambei kumwe tibve pano, aneta nekudya mari yako yerendi. Apa nditi tinoloja. Ndomviro baba rakaenda kubvunzei. Akatizira mukadzi here kana kuti ndimi makanogara? Handii ndakaenda payagara mukadzi. Ndomviro dzakutizira. Emakomana munoda zvakachipa kare. Regai ndikuudzei kuti kana uchida kudya zvinhu nemuseredzero, ita type yaye murume
inosvikamba makaiswa nyama wogeza maoko wodya usingazive kuti yabva kupi. Kumukadzi hazviitwe. Ndiri kuudza imi varume munodya makanyarara mozonon'ona saka nyama yabva kubvei muchadya nemuseredzero. Zvikwisisei kuti panyika panapa hakuna chinhu chinonzi chemahara. Vamwe venyu ndichakupai nicknames dzekuti zvamahara. Kune vanhu vanongoda zvinhu zvamahara. Endai munobvisa mari kana muchida mukadzi uyu. Uye endai munoloja, ndimi baba. Siyai imba yamakamuwana ainayo ingoripo. Ndizvo zvandingangokuudzai. Ndotenda Prophet. Mwari anokuda ukaona zvabudira kunoku, tenda Mwari. Goodness yenimesi iriyo amana tibureti bata mutumwa uponesi. Big Sunday yakasiyana nemamwe. Big Sunday service na Prophet Tifredi Musuwe Sunday 1 February 2026. Zviri kuitika kubva na 10 mangwarani kusvika na 4 zuva rovira. Tinenge tiri pa number 11403 kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B, Muharare. Pane zvihombe zvakakumirira, saka wanikwa uripo panzvimbo. Goodness and Mercy Ministry. Big Sunday nemunhu waMwari Prophet Tifredi. Sunday 1 February gore rino 2026. Muchida kuziva zvizere fonai pa namba dzinoti 0712 528 094 kana 0778 059 270. Prophet Tifredi vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.